DJ Eno Takashoreka UNICEF vari kuchaina kune chirwere DJ Eno Telemse liquid yonke Takashoreka Telemse liquid yonke kune chirwere uwadona watone virus corona chirwere chisina mamonya chamai manje ni magonya machona uwadona watone virus corona chirwere chisina mamonya chamai manje ni magonya machona Anzi vaitya zvibeti-beti tangweti vatirova nemaspageti vaiti zvinoenda ndeti vaigadzira chirwere misteki vanenge vaikosa imbwa machaina vaidya imbwa chirwere chacho chanzi chine simba tiri kurwadza ndosaka ndaimba iwe uwadona watone virus corona chirwere chisina mamonya chamai manje ni magonya machona uwadona watone virus corona chirwere chisina mamonya chamai manje ni magonya machona ekuru vari kuchaina kuri kunzi kune chirwere vachingozoka vaone zvizere kunongokuda vangazozirwere vangatore vasere tone maziso ako tone maziso ako toda kuona zviri muviri mako kuda chakubata kwawadona watone virus corona chirwere chisina mamonya chamai manje ni magonya machona uwadona watone virus corona chirwere chisina mamonya chamai manje ni magonya machona hanzi vaidya zvibeti-beti tangweti vachirova nemaspageti vaiti zvinoenda ndeti vaigadzira chirwere misteki vanenge vaikosa imbwa machaina vaidya imbwa chirwere chacho chanzi chine simba tiri kurwadza ndosaka ndaimba iwe uwadona watone virus corona chirwere chisina mamonya chamai manje ni magonya machona uwadona watone virus corona